Right, muri Zimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJT1 tiri pano pa Teachcatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So tinokutendai nekuramba muchitsigira chirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake. Tinotenda ndimi munotipa mazano, ndimi munotipa mamwe ma-information akasiyana kwese kwa muri ikoko. Tinokutendai, rambai makadaro. So kurudziro yangu yandiri kunyanya kukurudzira kunana amai kana muchinge muriko makateerera muchindinzwa, musanyanye kuoma moyo kuudza vana venyu kuti baba wako ndiani. Mwana akaziva dzinza rake handifunge kuti zvingaite dambudziko. Vamwe vari kugona kufungidzira kuti mai vakaudza mwana kuna baba wake mwana anobva atowasiya obva atoenda. Asi handizvo, mwana anenge achida kungoziva dzinza rake. Aiwa, tinokutendai nekuramba muchititsigira misi nenguva. Nhasi ndina mukoma wangu wandakagara nawo panapa. Watoda kuti timbonzwa nhoroondo yawo toona kuti tokwanisa kuvabatsira sei. Imimi ndimi muri ikoko ngatibatsiranei sevana veZimbabwe. So thank you very much muri veZimbabwe. Ndinokutendai, chirege tikwanise kunge tichipinda munyaya yedu zvizere. Akoma makadini? Ndovara makadi mukometiwa. Ndinosimba kuri sei kumba? Kumba kwakanaka. Handitika? Yes. Aiwa, tinotenda zvikuru. So chirega tikwanise kunge tichipinda munyaya yedu zvizere. Muri yeZimbabwe ingade kuziva kuti iwewe zita rako unonzi ani? Inini ndinonzi Tinotenda kana kuti God knows. Surname? Yekwamai ndichimunhu chimwe. Yekwababa vanoti Belo. Belo. Yes. All right. So chimbotitsanangudzirawo nhoroondo yako iyo. Apa iwewe uri kuda kutsvaga baba wako? Yes. Baba wangu inini vanonzi Willard Belo. Okay. Hanzi vanobva kumukumbura. Border ko. All right. Muri kuMadiamendo. Okay. Baba wangu inini wakaparadzana na mai wangu, I'm sure it's 2003. Ini ndakazvara mugore ra1999 25 November. Okay. Then baba wangu na mai wangu waive neumwe mwana ainzi Lisbon. Lisbon Belo. Lisbon Belo, yes. Okay. So pakuparadzana kwakaita baba wakabva waenda naLisbon, anga achitanga grade 1. Wakati uyu achiri mudiki chazouya chimutora kana ati kurei. Okay. Kubva ipapo havana kuzombonzwa kuti waripi, havana kuzombodzoka kana communication hapana. Okay. Yes. Saka wakatoenda nemunin'ina wako iye? Nemukoma. Womukoma. Ndewa 1996. Okay. Yes. Iwe waikutaurira nhoroondo indiani? Vanozondiudza nhoroondo ndisekuru, handadzi yamai nambuya. Okay. Mbuya waripi? Wari kumusha kwaRisapi. Okay. All right. Asi iwo gogo wachikutsanangudzira iwe waiti kuti wazenge wachizoparadzana mai nababa hanzi wenge wakatsamwidzana here, zvakafamba sei kuti waparadzana? Hawana kumbokuudza nhoroondo iyoyo? Izvozvo havana kuzombonyanya kudzitsanangura. Okay. Yes. All right. Saka iwewe waudzwa kudaro nagogo kunzi baba wako wainzi watainzani? Willard Belo. Yes. Surname ndiye munomwe kana kuti ndiye wainzi kumusha kwawo kwenkuru kupi? KuMozambique. WokuMozambique. But kuMozambique kwacho vanoti hanzi pamuganhu weZimbabwe neMozambique panonzi pamukumbura paborder pepe. Okay. Yes. All right. Baba wangu wainzi wakamboshanda kunemwe purazi kumazowe, ndakanoti panonzi pani papurazi pacho. Ndoko wakaonana namai wangu inini. Okay. Wakaita Lisbon yokutanga, then wakazoita inini. Okay. Ndobva vazoparadzana. All right. Yes. Saka gogo ndo waikutaurira nhoroondo iyoyo? Yes, gogo nemwana wavo handadzi yamai wangu. Handadzi yamai wangu ndo inotonyanya kuziva nhoroondo iyo. Ambuya zvinhu zvacho vakuita wachikanganwa wakura. Wakura. Okay. Saka iwewe wakatanga kuudzwa nhoroondo yababa wako rini? Ndaingoziudzwa ndichikura, but zvinhu zvandandisina shungu nazvo. Ndekuti zvese zvazvingori bo. Saka ndakazotanga nyatsozviita serious izvozvo kuti ndoda kuziva kwavari kuti variko here kana kuti. All right. Yes. Pane zvakunetsa here kana kuti zvakangokosha kuti uzive dzinza rako?
sofa hapana chandaona chati chanetsa, but ndangozoona sezvinhu zvakakosha kuti ndizive, plus chezvo ndizvo ndozonzwawo nevamwe kuti akazodai pakazowana yodzidza rake zvikabva zvazopera. Saka ndatry kutozviavoida izvozvo. Alright. Yes. Aiwa, tinotenda zvikuru. Toziva kuti mhuri yeZimbabwe kana kuMozambique tinokwanisa kutonzwa kana vachinge variko kuMozambique, tinokwanisa kunzwa kana iwo mukoma wako wacho vachinge vanzwa vanokwanisa kutibata, because tinonyanya kukurudzira kuti platform ino kune munhu ari kutsvaga hama yake ngaakwanise ngaachifolowa platform inoi. Yes. Kune ari kutsvagwa, saka tinogona kusangana tese tiri kutsvagana pamwe tichitoda baba wako kana kutoti iwo mukoma wako wacho wari kutokutsvagawo kutoti baba wakanitaurira kuti pane umwe mwana akasara naamai. Yes, apa mai wacho wakatoshayika. Mai wakashayika. Alright, mai wakashayika wakura sei iwe? Wakashayika ndiri grade 1 2006. Uri grade 1? Yes. Wainzi Tabith Machis kana kuti chimuno chimwe. Okay. Ndo surname yawo. Alright. Yes. Saka iwe wakazotoreswa chitupa nana mai nana sekuru ya. Okay. Yes. Alright. Saka iwe ngatimbotarise iwewe mukukura kwako wakakura uri munhu akaita sei, wana sekuru waikubatawo sei? Nekuti mukukura kwangu handina kana chakaipa chandakaona. Waikubatawo zvakanaka semwana wawo chaiwo? Waitondibata semwana nanhasi. Zvinotova zvinhu zvinotondinetsa kuti umwe munhu akatokurira kwana sekuruka anotokura zvinhu zvakaoma achitoshungurudza, but inini nasekuru wangu iwawo totoita kunge tikati mukoma nemunin'ina anati shamwari neshamwari, because towirirana. Okay. Zvese nambuya wacho mai wangu. Hapana chakaipa chandakaona. Alright. Mukukura kwangu waitozamawo zvese, ndikatoendawo chikoro, ndikatosvikawo form 4, ndikazosiyirawo ipapo. Alright. Yes. Aiwa, tinotenda. Saka izvozvo wakuzviitirawo wega basa rako, wakushandawo wega? Ndakumbozama tiri mumuguta. Saka wakaroora here manje? Izvona handisati. Handisati. Saka unotarisira kuwana rini? Wakura kaiwe? Wane makore mangani izvozvo? Ndiri kutenga 27 this year. 27? Yes. Wakura. 27. Alright. Saka gogo wakakuchengeta, unombopota uchimboaendeserawo here shuga? Aiwa, totoarangarira pacho zvinhu ndo zvinozoramba kubatana, but chido chinenge chitoripo. Handitika? Yes. Ichokwadi. Aiwa, tinotenda zvikuru. Saka kuna vamwe vanoti kana uchinge wakurira kumba kwana sekuru, kana kuti ukachengetwa nagogo, unozotengawo hanzi pane chinonzi chiredzwa, unochiziva? Ndozviziva. Wakawaitirawo here chiredzwa gogo kuti gogo makaita basa makandichengeta ndakura? Handisati zvangu, but ndichiri kutoita hafu ndinotenga zvinhu zvacho. Handitika? Yes. Izvozvo ndo chinhu chausingafaniri kuzokanganwa, kutenda kuitira kuti iwo mumwoyo mavo wasununguke. Unoziva kuti gogo wako iwewe ukawatengera chiredzwa, zvakafanana naamai chaiwo. Ndotsvaka muchinzwa vamwe vachinzi mai havatukwi, mai wakagunun'una zvinhu hazvifambi zvakanaka. Saka gogo wako iwewe wakagunun'una kuti mukomana uyu ndakamurera, izvozvi zvatokuharare, akutodini naachandirangariri. Izvozvo zvinoita kuti unge uchisangana nematambudziko akawanda. Asi ukafadza gogo wako kuti gogo makaita basa, chero ndinge ndisingazivi amai wangu wakafanira grade 1, baba handiwazivi, asi makandichengeta kusvika ndadini? Kusvika ndakura. Aiwa, izvozvo zvakakosha, ingori kurudziro yangu zvangu. Aiwa, ndizvozvo togona ipapo. Saka nhasi isusu ngatitarisei uri kutsvaga baba vako. Yes. Besides wambonzwa kuti wakaparadzana, so una kuzombonzwa futi kuti wakazombowanika munzvimbo ipi? Wakabva wati zii ndiye zii? Ndiye zii chaiyo. Handina kana kuzombonzwa nezvavo. Saka kufunga kwako tingati baba wanogona kunge wakadzokera kuMozambique? Ndo vatoriwo mafungiro angu. Okay. Bozi kupurazi kana vasiri mumapurazi umu vakadzokera Mozambique. Kupurazi kwawaishanda kuti vane vamwe mbuya wangu vanoshanda ikoko dai wakataura. Okay. Alright. Anogona ari muMozambique. Okay.
ya ngoti chete iwe wacho haunako nhoroondo yakanyanya waikwanisa kunge yauri kuziva asi dai uri kunzi gogo ngoti gogo wari kurira wari kwarisape kupi kwacho kwari kweza ikoko kwari kweza uko wakura sei gogo izvozvo zvekuti kugara nawo pasi semagariro atakaita apa unogona kutsanangura icho kana kuti wakukanganwa zvimwe zvacho izvinoonekwa wakuita wachikanganwa because wari kutenda 76 DC wachengetwa wakura unaikwanisa kutondiudza watikwanisa kutobvunza ndisekuru wangu but zvino vari kuSouth Africa manje asi muno muZimbabwe. Alright. Ivo kana uchinyanya kutaura nawo sekuru unotaura nawo pa WhatsApp ndototaura nawo almost every day zvekuti izvozvo vari busy zvekuti tikambowaisira kana call vanogona kudayira tombotarisa kuti vari online here nechimbotarisa toni taigona kumbonzwa information ishoma kubva kwavari tonzwa kuti zvakamira sei zvino vari offline vatori busy negraft alright aiwa hazvina mhosva isisu ngatimboshandei nezvawatitaurira iwewe wati baba wako wainzani wainzi Willard Bello. Willard Bello. Yes, B-E-L-O. Alright. Baba wako wainzi Willard Bello. Yes. Wachibva waenda na mukoma wako wainzani? Lisbon Bello. Yes. Alright. Saka so tikutarisira isisu kuti mukoma wako kana vachinge variko Lisbon Bello vanogona kutibata. Yes. Then baba vacho kana vachinge variko vanogona futi kutidini kutibata. Saka so thank you very much aiwa ndinotenda asi dai kuri kunzi mukoma ivava waikwanisa kubatika taigona kumbovabata mbichana wombotipo futi kamwe ka information iwo sekuru vari kuSouth Africa wombotipa kamwe ka information but chero zvakadaro hazvina mhosva tinomboisiya nhasi tiine information ipi iyoyo yawatipa iyoyo kuitira kuti kana pane munhu anogona kuziyawo vanogona kutibatsira kana vari kuMozambique ikoko vachizivawo senemu iyoyo munogonawo kutibata tonzwa kuti mukomana anogona kubatsirika here ari kutsvaga baba wake pamwe chete namukoma wakaenda. Saka so mhuri yekwaBello yes. Mhuri yekwaBello tinokukumbirisai kuti kana manzwa tiri panapa zuva ranhasi tibatsireiwo. Mukomana anofunga muri kuona kuti rajahe akura mukomana uyu ndebvu dzabuda idzodzo ari kudawo kuziva dzinza rake. Takakatotora pamutupu wanzi waiyera soko. Yes. Alright, aiwa that's nice. Muri kuzvinzwa kanzi ndi Willard Bello aiyera soko. Saka ndiwana soko awo kuMozambique ikoko kana muno muZimbabwe macho isisu yangofungidzirwe kuti pamwe wakaenda kuMozambique pamwe wari muno muZimbabwe. Saka tine chikumbiro chekuti kana vachinge wari kwekwaBello kuMozambique muno muZimbabwe tibate. Tine jaha rawo riri panapa iri mukomana arida kuziva dzinza rake kuti azivewo kuti baba wangu dzinza rawo ndeiri, mukoma wangu pamwe zvichida baba wako vanogona kunge vane imwe mhuri handitika pamwe kwakatoitwa futi vamwe wana ikoko. Saka kana wese futi vachinge vachitinzwa panapa chero wari wekwaBello tibatewo mhuri yeZimbabwe tine mukomana ari kuda kuziva dzinza rake. So thank you very much. Tinoziziva kuti imimi ndimi munoita kuti zvinhu zvinge zvichifamba. Mukaona kuti tauyawo pamhepo kudai kuda kubatsirwa, saka ngatibatsirane sevana veZimbabwe. So thank you very much mhuri yeZimbabwe tinotenda. So ungawo here une mamwe mashoko auri kufungidzira kuti aungadi kutaurira kumhuri yeZimbabwe tisati tabva zviri panapa? Mashoko handina. Hauna mashoko? Ndatogoda kutenda hangu kunana sekuru wakandirera. Sekuru nambuya kuti aiwa murambe makadaro. Chokwadi. Rudziro yenyasha. Aiwa tinotenda. Aiwa newo futi uchiwarangarirawo. Ipapo ndo panoda kukutsinira. Tichaita sekudaro mukoma. Handitika? Yes. Alright, aiwa ndinotenda zvikuru. So tine iyoyo hauna baba hauna amai vari kunetsa but iwo ungoda kutsvaga baba vako. But iwo wakazvitarisa uchimboteererawo maprograms edu. Tine vamwe vana amai vari kunyanya kuomesa moyo pakuti vaburitse information kune mwana kuti mwana ange achizivawo dzinza rake. Ipapo unopaona sei? Pane nharo but handioni zviri right manje
kutadza kuudza mwana kuti baba wako ndi awa kana kuti wanga uri kwakati. Mwana ngangozive baba wake. Yes. Zvakakosha izvozvo. Ya. Bozi mimi sakazomudza muda kuti aite sei ipapo manje. Ndo pakunetsa bozi mwana vangozivisa dzinza rake. Ya ichokwadi chokuti dai iwe wana gogo wako dai kunonzi gogo wako waisada kukuudza waitongoti haina ndiziwi kuti waitongoti nandiziwi but wakatokuudza kuti baba wako wanonzi Willard Bhelo. Yes. Ndo watiri kutodawo panapa nhasi kuti iwe kwaBhelo tioneiwo wakomana jaha iri rakura iri kwane jaha kunoko toda kuzotoenda nemuroora iri nakomana saka anga wabudikirewo handizvere. Aiwa tinotenda, so thank you very much. Saka so pane vamwe vanogona kuda kukubata iwewe wakasununguka ere kusiya phone number dzako? Right, number dzako dzinoti chii? Number dzangu 0771 599 126. Alright, tsokorodza futi 0771 599 126. Alright, saka muno muHarare uri kugara kupi? Ndogara ku Glenview 8. Alright. Yes. Aiwa tinotenda Mwari. Kana dzaramba futi ndogona kusiya dzimwe dzagogo wangu. Siya futi dzimwe idzodzo 0785 940 449. Alright. Aiwa tinotenda. So kana wati mukoma wako anzani? Lisbon. Yeah. Kana mukoma wako Lisbon wakanzwa wakakubata unokwanisa kutiudza kuti mukoma wandibata kana kuti ndingandibata isisuwo kana pane wanenge watibata tinongokuudzawo kuti information yedu iri kufamba sei tichitodini tichitoenda nenyaya yedu zvakadaro. Asi ndoziva kuti platform yedu inobata kwakawanda border to border kuMozambique tinobira, South Africa, Botswana, Tanzania ameno takaenda. Toziva kuti atimborasiki kana vachinge vangoriko chete tinokwanisa kusvika pavari. Saka so thank you. Matizita ndi tinotenda. Saka pandikutoti tinotenda ndikutotaura zita rako saka tinotenda mhuri yeZimbabwe. Awa ndi mukoma tinotenda futi kana kuti God knows. Aiwa thank you very much. Mhuri yeZimbabwe rega nditore mukana uno wekukutendai. Mukomana auya ari kuda kuzivawo dzinza rake, ari kutsvaga baba wake Willard Bhelo. Iye kufunga kwake ari kufungidzira kuti wanogona kunge wakaenda kuMozambique sezvo senemu yacho futi ndiye kuMozambique handiti? Yes. Saka tibatsireiwo mhuri yeZimbabwe ndimi vanhu wacho wese vanhu vari kuMozambique tibatsireiwo kuti tinge tichikwanisa kunge tichibata mhuri yekwaBhelo. Mukangotiudza takutouya ikoko totangira ipapo tichinzwa kuti ndiwo here kana kuti zvakamira sei tichikonfirmawo nenguva yake yakasiyiwa kana iye mukoma wacho ariko achiudzwawo nhoroondo nababa kuti pandaiva ndiri kuZimbabwe kana kuti pandaiva nguva yakati ndakasiya mukomana akadai ainzi Tinotenda Bhelo akasara namai vake. Zvese izvozvo tinenge tichizvida. Saka anokwanisawo kutibata kana hapana anomuziva ngaamuudze kuti munin'ina wake tinaye panapa ari kutomutsvaga ari kutomudawo kuti anga achimuona. So thank you very much mhuri yeZimbabwe, tinokutendai, rambai muinesu. Ngatisangane zvakare muchikamu chinotevera. Mazvita.